baba avapo kanhasi ndezvedu ndezvana amai pamusoroi utungamiriri wemusangano uri pakati pedu, utungamiriri wechikoro sekondari. Varipo here vesekondari? Saka maswits ava hativapi. Vepuraimari varipo? Pamusoroi dare randafamba narowo. Nepamusoroi ndoti pamusoroi kwamuri mhuri yamakoni. Makadiko? Makadini kunobviwa? Pamusoroi vabiki? Zviri uku mambozvionawo here? Mambo zviri kuitika munyika menyu zvatityisa. Tanga tisina kuziva kuti tichatsikwa namambo tabva taingwa. Zvinodai tatisina kuita zvisina kukwana. Nhasi taipona here nai muzukuru? Nyaya yacho yanga isina kumira mushe. Regai nitende Mwari nemukana wavanoramba vachingotipa. Ndinodzorera mbiri yangu kwavari nekuti ndo vanotikwanisa kuti tinge tiri panzvimbo ipi neipi nguva dzose. Program iyi inonzi First Ladies Amai Auxiliars Traditional Nanga negota Cookout Competition. Pane vachiri kurangarira here vakambopinda munhanga muno? Uye hamuna kupinda munhanga here? Uye hamuna kupinda mugota kana munhanga makangana? Nai Mchembe? Iyazvo hakuna vakapindawo here munhanga vari pano? Changamire vana venyu hakuna akapinda. Nai Machembera ari pano? Hakuna akapindawo munhanga? Muripo nhai? Kotsika iyoyo yakaendepiko nai Machembera? Hakuchina nhanga here? Hakuchina gota here? Nekuti vana varasika. Saka kana tikashaiwa nhanga negota zvoreva kuti ana mutoriro vakuwana. Muri kumbozvionawo Muchembera? Saka pane pamakareswa kangapagadziriswa. Ini ndiri kutenda Mai Auxilia Mnangagwa. Ini semumiriri wavo, seambasada wavo, vakatituma kuti isu tiende semadzimai emadzimambo, tipinde mumatunhu, tiende kunoyeuchidza vanhu kuti zvimwe zvamuri kuenda kunotutsirwa ropa, muchimhanya kuzvipatara, madii kumbopinda musango. Munoziva kuti musango mune zvinhu zvinokuita kuti mututsire ropa here zvekudya? Ndiani anozviziva? Pane anozviziva we? Mutsine munoziva kuti unotutsira ropa, black jack iya. Saka tiri kuregerereiko kudzokera kunodya chikafu chedu chechinyakare? Zvandaona mukatumu, hanzi pane makurwe, manga muchiri kuaziva here? Hanzi pane makamboona zvichinzi hanzi pane sadza remhunga. Mariona here? Muchiri kuridya here sadza remhunga? Sadza rezviyo. Pandakamboendawo patakambonzwawo vamwe vachibika, nekuti tiri kufamba mumatunhu tichiona vanhu vachibika. Imi kwenyu kana kusati kwasvika makamboita kwenyu ndekupi zviya? Kwenyu ndekupi zviya? Pakauyawo here izvi? Mazvionawo seizvi? Mazvida here izvi? Mazvidawo here izvi? Vanhu veNyazura makomborerwa. Mukana wenyu kanhasi. Tinotenda nekuratidzira kwamaita. Handizive kuti inhau yekuti inzvimbo yamaisa here iri kure nevanhu, asi kodai amai vauya. Vanhu vari kupiko vemuNyazura? Tipindureiwo ndizive kuti vanhu vemuNyazura varipi? Pato nemhosva yakanaka kuti mhosva inoenda pane munhu naye. Mambo varipoka kana mhosva yaparwa inoripwa naye. Aiwa ticharipa. Takange tauyawo kunoku
tine visit yatakaita tichisangana nemadzimai. Tasangana nemadzimai ndopavakabva vatikumbira kuti tiri kungokuonai muchimbofamba naamai venyika, chitipaiwo kamukana timboitawo cookout competition. Ndopa yakabva yarongwa, haina mbotora nguva yakareba. Zvanzi next week yakangotora 2 weeks chete kurongwa, saka hatina kuona nguva yakawanda. Saka kazhinji chandinoziva hangu inini, pane panotaurwa zvinhu ka, kune vamwe vaya vanoti kana chinhu chataurwa vanonzi hapana zvinobuda, ndo nyaya yacho kai, zvatobuda kai. Mapuraizi kai, hondo remujecha rinotangiranwa pamwe, ndizvo. Kazhinji vanhu vakatenda nhema, nekuti pamwewo futi majaira kugara muchinyeberwa, ndizvo. Asi idzi hadzisi nhema idzi. Iyi program yaFirst Lady iri kupiwa kune madzimambo, saka isi tiri kumirawo mune mamakoni. Ende makoni inotozikamwa muoffice maFirst Lady kuti number 1. Saka imimi mumatunhu ndimika munochiratidzira kuti isusu kana tiri kuno kwaishe dangirwa tisu number 1, ndizvo. Saka tichafamba tichiona kuti vakaita manumber 1, kungava kunyazura, kungava kupiko kumwe, taurei kwenyuka, kuheadlands, kungava kupi futi, kuti ndiani achaita number 1, toungana tese tozobuda nethe best anditi. Saka zviri kwamuri kuti pazvinotaurwa imi muri kuteerera here kana kuti muri kuda henyu zvenhongwa. Nhongwa hadzibatsiri madzimai. Ini ndiri kutenda First Lady nemaprograms avakatipa anotidzosera zvedu kuchinyakare, nekuti mukatarisa zvinhu zvabikwa nemadzimai vatora nguva yavo kugadzirisa. Ndakaona pachibikwa nyemba pai, munoiziva nyemba pai? Anotora fulawa yake oisa nyemba dzake otogadzira rupiza, otogadzira sepai. Chero vari kubva kunze kwenyika vakadya vanoti muri kudya chiko, toti varekedza kuti ndezvedu zvemuAfrica muno, zvemuZimbabwe muno, zvemamakoni. Ndatoona makoni tii, mamboiona ko iri kuregerereiko kushandiswa mudzimba makoni tii? Nhai changamira, sandiyo here makoni tii yenyu? Nonzwa mumwe hamuna masamba mumba, masamba ane makoni tii inonaka nemukaka, makamboinzwa? Saka muri kuregerereiko kuinwa nhai? Ini ndaona kuti kudzokera kuchinyakare kwatakapiwa, program yatakapiwa naamai, zvotoreva kuti vana mbuya. Ndinorangarira ndichiuya last week ndichiti ndangopinda hangu mucommunity, tina amai dangirwawo. Mucommunity matakapinda takati hatina munhu atiri kuda kuti tiudze kuti tauya mucommunity menyu. Takaita zvekunyangira tikangoti muchembere ipi neipi yatambonongedzerwa nemweya. Ide hatina akatisarudzira, takapinda tega tikaona machembere mamwe, machembere akatikomborera. Asi pane chandainetsana nawo machembere. Ndikati sei muri kuda kuenda nezivo renyu machembere? Ivo vasikanawo vane zvakawanda zvavanoziva. Iko kubika mutsine chaiko kuti unobatsirei. Vane mavalues, medicinal values, maproperties akawanda ari mutsine. Asi isusu vari kuenda tisina kuudzwa. Inhau ipiko? Hatisi kunovateerera here? Handichanzwisisa. Kusateerera here kwatiri kunoita machembera? Vane ziva, munomboziva? Zvino isusu pamwe nenhau yekuti taakuziva togara tichidya here zvinhu zviri kudhura futi? Nyama yacho munoigona? Iri kutengeka here nyama? Haisi kutengeka. Asi mukangonoedza zvana madora izvi dai mazviona, handi nhasi muchaona mukana wekupinda umu. Zvinotengeswa here kana ndezvemahara nhaye vasikana vabika? Hanzi zvinotengeswa, saka hapana zvemahara. Haiwa, tinotenda, tinotarisira kuti tichabika, tichanotenga. Ini ndinoda kutenda nezvaitwa zuva ranhasi. Ndinotarisirawo kuti iwewe semudzimai wabika, hakusi kuti wabika nekuti uri kuda kupinda mumakwikwi, asi chidzoseraiwo muri kutanga mumba menyu, nekuti zvinonzi charity begins at home. Dai machinotangawo mumba menyu mamunogara, kutotanga kudzidzisa vana kuti rupiza chii, sadza rezviyo rakanakirei, sadza remhunga rakanakirei. Tiri kuregererei kudya nguva isati hadzi pane muchembere akandiudza zvikanzi munoziva here kuti kune nguva chaidzo dzinotonzi kana dzasvika 4 o'clock kana 3 o'clock yatova cut off time, hanzi hakuchadyiwa. Ndikati kombuya, seiko muri kuti tisazodya nguva zuva ravira? Zvikanzi aiwa munozodya nevaroyi.
ini zvakandiitira zvakanaka nekuti kazhinji kuti chikafu chizogaiwa zvakanaka kana vanoita vana chiremba vari panapo vanotenderana nemi kuti chikafu chizogaiwa zvakanaka chinoda nguva. Zvino imi munoti kubikira vana muvabikira na 10 vakabikirwa na 10 pachaita nguva here yekuti chikafu chiya chinyasogaiwa mudumbu. Ndopaya panouya maBP amai mwana kufuta kwacho kunoita kuchaita. Saka hanzi unodya nevaroyi. Saka ndakaona kuti inhau yekuti vaitityisidzira chete varoyi vanenge vakufamba here nafaii. Saka ndiri kutarisirawo kuti imimi ndimi mamira pano. Hakusi kureva kuti hamuna vanhu munyazura, asi imimi mabudikira mukazviratidza kuti tisu nyanzvi dzacho dzemunyazura dzinokwanisa kudzosera vanhu muchinyakare. Regai ndikuvimbisei kuti mumwe nemumwe atora chikamu chekuya kuzobika is a winner. Hapana aluza pakati penyu. Mukana wamatora kuratidzira tinoda kukutendai. Effort yamaisa ndinoziva kuti vamwe venyu hamuna kurara. Ndanzwa zvichinzi hanzi ihope dzega dzega. Ndiri kutenda nekuti kazhinji kana pachiitwa makwikwi mukatenderana neni panodaidzwa vaya vanenge vari vamwe vakuru vekuchechi vamwe vakuru vekumusangano vanenge vachizivana nevanhu munharaunda. Handiti unotoziva kuti haiwawo chichaitwa favor chinhu ichi chiri kutongowenwa chero nevasina kubika. Handiti asi apa kana tichifamba naamai iri programu yaamai tine jaji wedu vanonzi chef Bobo havatombokuzivai ende munhu akadzidza zvekubika zvekumahotera. Tikabva tadaidzo vamwe vanga vachivapa assistant wavo. Saka vanhu vakadzidza ende hapana anombonzi afavor. Saka itozivai kuti zvawabika ndozvauchaita sei. Chipo chako chinokuwanira chii? Chinotokuwanira nzvimbo. Saka ndoda kutendai macontestants edu nemukana wamatora kuti mubike. Maita henyu tichazokutoraiwo toenda nemi kumamwe matunhu muchinovaratidzira kubika kwamuri kuita kuchinyakare. Ndoda kutendai. Tine maprograms akawanda atiri kuita kudare ramambo makona. Tine maprograms ekubika sipo. Makambobikawo sipo kwenyu? Imwewo maakunyebawo futi. Ko manga musingazive here kuti kudare kuri kubikwa kuri kuitwa maprograms? Mamboona nzara dzangu? Kuri kugadzirwa nzara. Ndatogadzirwa nevasikana vari kudzidzira kugadzira nzara. Mandiona zvinoitwa nevana venyu kana nemi vasikana nevakomana maakutoita mari yenyu. Muri kuti ndezvekuharare chete izvi ndagadzirwa ndichitouya kuno zvikandichiendai munoratidzira usandimere mandigadzira vekumanels avo vari kudare kwamambo makona. Kudare kuri kuitwa zvinoshamisa. Musanyeperwe kunzi hanzi hakuendwe. Kune pekugara chero mukati mudambonogara ipapo 1 wiki rese. Chekudya hachipere nhaye vasikana. Chiri kutengeswa here? Hanzi pachena. Saka iwewe chaunotadza kuti ungosumuka unowana maskills. Aya malife skills kaya. Kubika makeke. Vedu veye kuri kubikwa makeke. Hapachina chekuti tichamboenda kunotenga makeke kwatiyemu. Takutoda kupikwidza bhanzi riri kubikwa. Vakomana musambofunga kuti ndezvevanhukadzi chete, ndezvemunhu wese. Chako kungosumuka netsoka dzako. Unoti ewo ine handizoiwana mari yebhazi yekuramba ndichifamba. Kudiriro zvarinoita harimboswera ramba rakakumirira vamwe vari kutofamba. Takatanga last year but 1 kuita zvemadrivers license zvedriving. Tapiwa program yacho futi na first lady. Asi kune vane malicense here pana? Doreva vari vana vamakona. Varipo here vane malicense? Manga muripi mamusingazive kuti kumzinda kune chinhu chiri kuitwa? Weduwe vana baba nana mai ngatisumukei. Handizive kuti ndopashamu yacho kune madzishe angu here nekuti madzishe kadzi handire vana baba. Ini ndinoshandawo ndiri kudarira naamai ndizvo. Saka isu kana tikauya nemaprograms tinounza kumadzishe. Madzishe ndozoendawo kumasabhuku. Masabhuku oenda kwamuri ndizvo. Saka imi kana muri kuda driving uyaita kudare kwamambo makona ndizvo here? Vasikana vakatora malicense musuno naive kudriving. Susan
makatora malicense vakaenda kumaprovisional makapinda muri vangani? Vakapinda vari 25 vachinonyora. Vakabudirira vangani? I23 asi vakatoenda vari 25. Izvezvi vakutomirira kuenda kumaroad test asi makagara. Iprogramu iri kuitwa mamakoni. Ko iwe unozosarireiko? Ko kana zviri zvenguva diki iwewo wasarira. Saka unosarudza chaunoda. Uri kuda kudhiraivha here? Uri kuda kubika makeke here? Uri kuda kugadzira sipo here? Vaseline here? Uri kuda kuita zvaunoda chako kusarura ndizvo. Hapana pasina mutemo hama dzangu. Pese cheno chikanzi pachena iwe ukatadzawo here kusumudza nemari yako yebhasi. Hanzi ndibhadharirei futi mari yebhasi. Changamire bvanga vagare zvavo vana venyu vasina chavanopiwa. Nekuti tingazvikunde here kuti mambo vakakupei neyebhazi yese? Zvinoita here? Saka zviri kwamuri vakomana ndakakutarisirai vasikana vana mbuya maona here mafood cover ari mamwe angane vasikana ari kugadzirwa kudaro. Uyai mutore muwane pinda paunokwanisa kupinda. Apa hazvina mhosva kuti uri murume. Hakuna programu yati kuti ndeye murume ndeye mukadzi. Kune vakatanga futi vari kuita zvekusona dressmaking asi vari kutanga vakati hatisi kutanga nezvekusona hembe, kutanga nezvemaketeni nemabedspread. Saka ime munosarireiwo nai vana amai. Inini ndakaona ndogara ndichitaura kuti ane responsibility yekuisa chikafu patebhuru kana sausage patebhuru ndini amai. Nyaya inonetsa mumba nekuti kazhinji inini changamire kana vachinditi switi ndoziva kuti ndendine kesha. Kazhinji kacho mukanzwa changamire ndabuda panze, ndabuda ndaendewo kana kutaundi, pamwe ivo vasara kumba ndiri kwarusapewo, unonzwa switi vasikera sei? Vari kuziva kuti une something chekuzovapo in return. Zvino mukadzi asina chino chaanopa murume wake, madomasi apera, sauti yapera, weduye unonzi switi here? Unonzi switi here? Eho, hanzi my boy. Ina handidi kunzi my boy, ndoda kunzi switi. Nekuti hama dzangu hakuna murume achada mukadzi anongoti bwezhu akagara pasi. Mumba mumusha maunoberekwa munodiwa amai vakarongeka. Iwe mucommunity maunogara ini ndotoda kusiya mutsimba wangu. Handidi kuzoti kana pane madzimai emadzibambo akararama kana kuti akagara munyika muno akatonga munyika muno mamakoni. Inini I want to be number one. Saka zviri kwamuri imimi kuti munoda here kuti mufambe naswiti uyu wamambo kuita maprograms aya kana kuti munoda henyu kugara. Inini hangu ndinoda kukurudzirai muri yamakoni, uyai kudaro, uyai kudaro, uyai tifambe, itai maprograms kana kuti rongai kana musingazvikwanise kuti aiwa tapatadza pakadai vanhu vaungana vakawanda. Chiuyai mutibatsiro, mutidzidzise tiri kumatunhu kwedu. Hapana ari kukunyimai programu iri open kune munhu wese. Panzwikwa? Ndiri kutarisirawo zvakare kuti ndava neshamwari dzangu muno munyazura. Ndine shamwari dzangu 5 dzandakanosarura ndega. Handina kusarudzirwa nemunhu. Mweya chaiwo kubvira kutisarudzira. Ndofunga mazita acho evasikana vechidiki ana mbuya vatakafamba tichinoona mudzimba dzavo mai dangirwa munawo ndizvo. Asi ndavakumbira zvakare kuti nditutsireiwo shamwari dzangu idzi pauye dzimwe 10 tobva taziva kuti kwaishe dangirwa kune vanhu 10 vedu vechidiki, vasikana vechidiki kava varipo here? Vasikana vedu vechidiki, vana mbuya muripo here? Shamwari dzangu dzatawedzera dzechi10 dziripo naye. Ndofunga nhasi kana tichinge tapedza programu yedu tichazotsvagawo kuti tovapeiwo seshamwari dzedu dzauyawo muchirongwa chedu. Ndiri kutarisira kuti nguva inotevera iyi vanhu mukanzwa chirongwa chauya iprogramu yaFirst Lady mozvidza. Saka kana maakuzvidza zvinenge zvatangwa naamai venyika muchazogona zvipi nhaye vana vamakoni? Pane zvichaitwa. Ini ndiri kukutaurirai kuti kana tiri vanhu vekwamakoni, tiri vana vamakoni, ngatimirei tiite number 1. Izvezvi ndatotaura nawe kubika.
makeke ngaabikwe kana masikana, chingwa ngachibikwe, mabhanzi ngaabikwe, sipo ngaibikwe. Muri kubva mapiwa starter pack. Saka muchada chii nhai? Munoda upenyu hwakanyanyonaka sei? Saka wasara ndizvo rwendo rwemujecha runotangiranwa pamwe. Kuti iwe wada kusara, aiwa usazotaura, unozonzi mugore rakati, gore rehwiza takaona chakati. Iri gore rino takupaiwo budiriro zvagara zviripo. Saka uyai musamire. Manzwa mwana wangu achiti ini ndakatogadzirwa mwana ndinofara kuti tinoshanda netalent iri mudunhu. Ndizvo hazvibatsire kuti tauya kuno munyazura, tauya kuno munofanira kunge mune matraditional dance. Ndofunga ndachimbotaura nevadzidzisi ndikati hatifanire kubva nevamwe vanenge vachibva kumhiri. Handiti ava vanotobva mhiri kwemakunga, vanotobva kwarusapi, makoni arts association, asi vanozodawo kushanda nevanenge vari kunyazura. Ndizvo nai. Saka imimi kuno kana tichinge tauya kumaprograms ekuno, tipeiwo tarenda remuno, toziva kuti toshandawo nevapi. Ndizvo tozvangoendawo kuti kana tauyawo kwadzvairo tipeiwo vekwenyu iko. Ava chavanenge vachizoita kukubatsirai kuti apa neapa muri kutadza, vokubatsirai nekuti ive vakaenda kare. Ndizvo ndoda kukutendai nemukana wamatipa. Tavimbisana nechikoro, vane zvikumbiro zvavanga vatipa patanga tiri mubriefing, vachikumbira kuti vane dambudziko remagetsi pano Changamire. Tavimbisana navo kuti vatipewo tiende kushamwari dzedu. Isusu tiri vavhimi, ini ndiri muyeragwai, ndiri machuma nai. Kwedu kunovhimwa, tiri vavhimi. Saka hazvimbotinetsa kuti tiende musango titsvage shamwari tonovhima nai. Uyezve kana tavhima hanzi pano hapana magetsi, uko kusekondari hakuna magetsi, asi hanzi zviri kungodiwa $500 chete. Zvinoita here izvozvo? Vana izvezvi tikada kutanga kuverenga madhora ari pano, mangane naisuse madhora chaiwo muzukuru wangu, madhora ari pano chaiwo. Ini ndati ndiri muvhimi, handiti changu kwakuenda kunovhima. Aiwa mavhimiro angu aneinemi, pamwe ndichavhima mhomho yenyu maiwa yeye, muchenjeri mavhimiro achasiyana. Asi Changamire tavimbisana nawo kuti kupera kwemwedzi unoyu tichakwanisa kureza $500 kuti tiise magetsi kusekondari school. Tichaenda kunotsvagawo kushamwari dzedu, nekuti vari kuti pane munhu ane transformer yaanayo. Saka akati kune vanhu vese vari munharaunda, akaisirwawo nevana vake. Saka akati vanhu vese vari munharaunda achange atizoda kutora magetsi kubva patransformer pacho anobhadhira $500. Saka isitati tichaitawo commitment iyoyo, nedare rangu topindawo musango tonovhima, hatingashaye $500 Changamire. Vane chikumbiro zvakare chavaita Changamire, nekuti imimi mune vana venyu vakawanda vakapiwa zvigaro zviri kumusoro. Vanga vachikumbirawo zvakare kuti kana tichinge taisirwa magetsi, taizokumbirawo kuti minista wedu Jennifer Muswere vatipewo makombiyuta ekuti tibva taisawo pahigh school nepaprimary school. Ndo chikumbiro chavanga vachiisawo. Ini ndangoti aiwa sekuuya kwamaita Changamire, iri rabva ava manake. Ndizvo saka iro ndincharisiro kuna Changamire kuti handizive kuti vacharionawo sei, asi ndinodaira kuti kana magetsi apo minista avanetsekane kutipa, nekuti Changamire wacho hati ndiwa. Saka imotokumbirawo muchiziva kuti vana ngavasiwewo vane makombiyuta. Handiti munoziva kana taakumbira pangorereka musoro. Aiwa tinozvigona Changamire. Kune chimwe zvakare chavatikumbira, vakumbira kuti vana vari pachikoro pano vanobikirwa chikafu. Saka vanga vachikumbira kuti tanga tichikumbirawo kuti tivakirwe like a kitchen, vanga vachiti chigazebo, chekuti vana vanopinda vachidyira, vanobikira ipapo, vana vodyira ipapo. Sezvatakangoitawo ishe nehumba tiri kumufusire kwenyu patakaita traditional cookout, our first traditional cookout competition, takakumbirwa kuvaka matoilets, block yematoilets. Ndizvo ndofunga takasiya tavimbisana. Nhasi mukaenda paNehomba primary school, avo ndivo ishe veko. Ndakasiya ndatovapo mandate yacho kuti pavakwe, pakatovakwa matoilets
handizivi kuti akazotiti isusu tinofanira kuzonaona kuti akapera naye, ndinovimba kuti akapera. Saka tangovavimbisawo zvakare kuti aiwa pano tina Ishe vari pano, tarisirawo zvakare mandate yekuvakwa kwegazebo iyoyo kuna mai Ishe. Tikati Ishe motipirawo kuna Ishe vari panapa, Ishe dangirwa, tiri kuda kuonawo vachatipa time frame, nekuti tichava time frame yekuti tione kuti chigazebo ichocho chavakwa panzvimbo yavanokuratidzai sechikoro kuti chinovakirwa papi. Asi vabvuma havo, ndatonzwa vachifonderana naIshe vakati hazvidiki izvi, zvinhu zvatinoita hazvimbotitorera nguva, sandizvo here naIshe? Ndinotenda. Saka kana iri nhau yegazebo tikuti consider it done. Saka chasara inhau yemakombiyuta, ndofunga changamire pavachauya kuzotaura nesu vane zvavachatipawo. Ini ndiri kungokukurudziraiwo sedunga munhu kuti iwe ndiwe unoziva nhamo yako, iwe ndiwe unoziva paumire, iwe ndiwe unoziva kwauri kuda kuenda neramangwana rako. Kana budiriro ichinge yauya munzvimbo, munharaunda, papi nepapi pauri, zvekufunga dai wazvimira, nekuti kazhinji paunozotanga kufunga kuti dai ndaita zvakati, dai ndaita zvakati, rinenge ratopera. Ende vamwe pavanozoita programming, yo pamwe zvinenge zvakubhadhariswa. Vazhinji vakazviita, ndofunga vakatanga kunyora pedu. Takaona vanhu vakatibhadharira first 25 papa zvakuda kunzi takuenda kuVID, takunobhadharira zvakabva zvanzi makubhadhara mega. Chikoro munopiwa pachena, asi pazvinongonzi itaipa, ibva waitawo. Saka imimi mune dambudziko rechinono. Saka ini handina zvandinokwanisa kubatsira munhu ane chinono. Ini ndasiyira chitsvambe kwamuri vana vamakoni. Isusu tiriko, hatiperi kugara kwamakoni, tiriko padare, tiripo, ndopatiri kutogarira mazuva ano. Ndoda kutendai venhimbe FM nekugara makati makamira nesu muchifamba nesu nekuparidzawo shoko rakanaka ratiri kuita tichitungamirwa naFirst Lady wedu. We salute you and we just want to thank you amai Mnangagwa neprogram yenyu yamakatiunzira kuno semadzimai emadzimambo. We hope zvatinoita zvese zvichakufadzai amai nekuzoendesawo nyika yamakoni kumberi. Vari kukuvimbisai vana vakwamakoni kuti ndakare vacharamba vari number 1. We are not going to move away from that position. We will remain the best. Vakuvimbisai vano tiri mudonho raIshe dangirwa kuti tichaita number 1 zvakare tiri munyika mamakoni. Ndatenda. Ndofunga nguva ino ndisati ndapa changamire tichazokupai kuti mawapendera. Ndakuisiyawo kune majudges edu atiudzewo zvabuda musaidzi.